chishamiso. So shoko rake raanotaura nderezvokwadi. Despite experience dzese idzi, shoko raanotaura prophetic word rine results despite experience and traditions. Saka iye paanoti nezuva retatu ndichamuka, aisa a prophetic word into the atmosphere. So paanofa kumuka kwake kune chekuita that declaration. Tinoda tuone chinhu Jesu anoti nezuva retatu I will rise, on the third day I will rise. And chokwadi on the third day ndokubva amuka. Pana Lazarus ndiye akauya akamutsa Lazarus. But iye paanofa already anga aisa a prophetic word ahead. That prophetic word ndorakayiuda results ndokubva aita rise again. Ndoda kukudena madekwane ano concerning your life. Dyara shoko riri prophetic. Despite challenge iri kuuya, yakauya, yauri kupindana nayo. Taura shoko uchitenda Mwari. I will rise, my business will rise again. My relationship, my marriage will rise again. Whatever I touch and handle zvakarohwa newakaipa, zviri kuplanirwa newakaipa, ndiri kutaura shoko rakanaka pamusoro pezvinhu izvozvo. Dyara a prophetic word ahead. Jesu hakuna ari kuuya achimuti Jesus rise. Iye ndiye wakadyara shoko rekumuka kwake asati aenda pamuchinjikwa, asati aenda muguva. Murume ari kuguva avaudza kuti sezvaakakutaurirai, like what he used to say. So ndoda kuti develop a culture yekutaura zviri positive. Develop a culture yekutaura zviri positive concerning your life. In the midst of challenge, in the midst of trouble, learn to speak a prophetic word. Rinoti handingafi asi ndichararama kuti ndigopupura kunaka nekugona kwaMwari. I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I'm not the tail, I am the head. I'm wonderfully and fearfully made. I am a child of God. Mwari une mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Nyasha dzavo dzinondirwira nekundichengeta. Kurunga kwese kwawakaipa hakuna simba. Ndiri mwana waMwari unochengetwa nenyasha nerudo rwaMwari. Jesu hakuna akaya guva rake akamuti Jesus come out, Jesus rise. Akataura a prophetic word iye pachake. So vanhu vakasataura zvakanaka zviri positive pamusoro pelife yako, iwewe taura zvakanaka zviri positive pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vakataura zviri negative, vanhu vakakumoka, vanhu vakakurwisa nemashoko, reverse those words. Make declarations concerning your relationship, concerning your marriage, concerning your business, concerning your children. Iwe pachako dyara shoko rechiprofita rekuti nyangwe ndikawa ndichasimudzwa nenyasha dzaMwari ndinomuka. Zviri kuramba zvisisi kuzoramba zvichiramba, zvichabvuma nokuti nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwangu. Jesu wakadyara a prophetic word. Madzimai akaenda kuguva akaudzwa kunzi sezvaaitaura. So Mwari vandituma neshoko muupenyu hwako mudikani manhero anhasi. Pane zvinofanirwa kuitika sezvaunotaura. Pane zvinofanirwa kuitika sezvaunotaura. Resist pfungwa inokurwisa kuti usadeclare nekutaura zviri positive muupenyu hwako. Vakadzi vakaenda kuguva vakaudzwa kunzi muchamuwana kuGarirea sezvaaitaura. Ndinotaura future yakanaka pamusoro pemhuri yangu. Ndinotaura ropafadzo pamusoro pebasa rangu. Ndinotaura kubudirira nekugoneswa pamusoro pebasa randinobata. Mukati mewanano yangu ndataura ruzhowa rwaMweya Mutsvene nenyasha dzaMwari. Sezvaaitaura munomuwana kuGarirea. Dyara a positive word, a prophetic word
pamusoro pe-any situation iri negative against your life. Amen. Nyaya yandinayo manera nhasi ine chekuita nekuvimba neshoko raMwari, putting trust in the word of God. Nekuda kwokuti pandatanga kuverenga vakadzi vakaenda kuguva raKristu vachida kundozodza mutumbi wake to anoint his body, vakasvika asiko, and they were instructed. Ndokubva vapiwa shoko rekunzi aiwa haasi kuno sezvaakareva, munoonana naye kuGalirea. Pastor Kambare, how are you doing? Say God bless you. Thank you so much for tuning in. Pretty Katsande, may the good Lord bless you. Pauline Modikani, you're welcome. May the good Lord bless you. So vakadzi vakatakura zvinonhuhwira vakananga kuguva raJesu vachida kundozodza mutumbi waJesu, ndokusvika asiko. They saw another man there. Akavapa shoko, manatanga kuverenga achivaudza kuti musatya henyu, do not be alarmed, he is not here, he has risen. Vanhu vauya kuzozodza mutumbi waJesu, vauya kuzozodza mutumbi waJesu kuzoita zvakanaka, asi vakapotsana nenguva nekuda kwekuti time yavakasvika vakapiwa vhangeri rekuti haasi kuno, akatomuka kare. Munomuwana Galirea sekutaura kwaakaita. So nyaya yandinotaura manera nhasi ndeyekupotsa zvinhu zvaMwari nekuda kwekuti unenge wabata kutaura kwevanhu or traditions of men. Mukukura kwatinoita kana mukukura kwatakaita tine information yaipinda matiri zvikuru sei tisati tatendeuka, tisati taziva Mwari. Tine kutaura kwevanhu kwatakatenda, tine zvinhu zvatakadzidza by experience, zvimwe tikazvidzidza nekuda kwekutaura kwevanhu. So munhu paanotendeuka agamuchira Jesu waakunamata, chiri kuitika ndechekuti akupiwa new information, a word of faith or the word of God. But maari already mune shoko ranga ririmo, mune mashoko anga arimo, maari mune kutaura kwanga kurimo kwaakatenda akakurarama, ikava part and parcel yeupenyu hwake. So panodzoka poita a battle, a fight, kuti the new information iri kuuya maari iri kusvika ichindorwa neinformation yagara iri maari kubva kare. Chakapa vakadzi ava kuti aiwa tinomukira hedu on a Sunday morning, tsika yaivako pachinamato chevaJudha mumazuva iwayo ndechekuti on a Saturday hautenderwe kuita basa, iSabbath day, a day of rest. Sa Jesu wauya iye mambo weSabata, iye anova kuzorora kwedu to the New Testament church. So ukaverenga Matthew 11:28 anoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo, which means our rest is him. Kuzorora kwedu ndiye. Mai mwenda mberi, you're welcome. House Manchester, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mai Nyamunda, you're welcome. God bless you. So vanhu vari kutadza kuenda kundozodza mutumbi waJesu vachisvika amuka, dambudziko ravanga vaita nderekuti kune tsika yaivako, tradition yaivako sevaJudha, kuti on a Saturday you don't do any work, you need to rest, iSabbath. So pavakamukira mangwanani ndokusvika kuguva raJesu vakapiwa information yekuti haasi pano, dai makabata sezvaaitaura, amuka munosangana naye kuGalirea. So they missed him, vakamushaya vakamupotsa. Chikonzero chiri chekuti number 1, tradition, tsika yaivako yavakashanda nayo yakavapotsesa kusangana naye Kristu. Frederick Mbiri, welcome. Shamiso Jack, God bless you. Thank you so much for tuning in. So according to tradition, vakagara vachiti aiwa on a Saturday it's a day of rest, tichamukira hedu mangwana. But iye ari mupenyu asati aenda pacross, asati aenda muguva, aifamba nemharidzo nevhangeri nekutaura achiti nezuva retatu ndichamuka, I will die but I will rise on the third day. So besides the tradition
of men. Chimwe chakaita kuti vagone kupotsana naye nyangwe vaenda kuguva raakaona achiiswa mariri ndechekuti by experience vakaona vanhu vaifa ende vanhu vachienda kunozodza mutumbi zvichidai hama dzavo nevanhu vafa vaingosvika kuguva munhu ariko. So mavari mune knowledge yakabuildwa by experience kuti kana munhu atofa ende kumuka kwacho hapasisina. Pastor Bebe, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So number one, pane tradition, Jewish custom or culture yaivapo concerning Sabbath day yakaita kuti varigere kuenda on the second day vakaenda on the third vakasvika amuka. But the number two issue ndeyekuti experience mukurarama nemukugara vanhu vakaona vanhu vaifa hama dzichienda kunozodza mutumbi munhu akafa on Friday akaiswa muguva vaienda on Sunday morning vozodza mutumbi mafuta odzoka kumba. So vhangeri raJesu rekuti nezuva retatu ndichamuka, to them it was hard to believe nekuda kwekuti by experience yekurarama kwavaita hakuna wavakaona achiti akafa oiswa muguva ozomuka. Hongu vakaona zvakaitwa naJesu kuna Lazarus, but mavari makava neinformation yekuti ndiJesu amutsa Lazaro, which means panoda an outsider anouya kuzotaura a declaration yeresurrection kumunhu afa kuti amuke. But havana kuziva kuti Jesu haachada an outsider. He is the word of God. Iye atori shoko raMwari. Haana rimwe shoko raachada kuti rimumutse, nokuti iye shoko raataura declaration yaaita kuti on the third day I will rise riri prophetic zvekuti richamushandira iye nyangwe afa kuti agone kumuka. Sister Joylene, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Clemens Vuragu, may the good Lord bless you. Prophet FJ Moses, how are you doing? Say, I hope I find you well. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Thank you so much for tuning in. So number one, tradition kana kuti culture tsika yaivako semaJudha kuti on a Saturday you don't do anything, you rest. So ndokubva vaenda on a Sunday and they missed him. In other words, vakabata sabata ndokuzotadza kubata muridzi wesabata. I'll repeat this. Vakabata sabata vakazorora. Sabata ndokubva ravabata kuti varegere kubata mambo wesabata. Kurati shoko raaitaura kuti on the third day I will rise, kwavari rakava neclash kuti he died on a Friday at the cross. Saka calculation yavo ndeyekuti kana afa on a Friday hatigone kuti tityore murawo netsika iriko kuti tiende kuguva rake on a Saturday or on the second day. We will go on the third. Yet on the third day pane vhangeri raangaparidza kare kuti on the third day I will rise. Saka ava vari kuti aiwa on the third day we will rise up, go to the grave and anoint his body. Iye aparidzawo rekuti on the third day I will rise. So kune vanhu vari kumukira kuguva neari kumuka kubva muguva racho achibuda. I don't know kuti patime zvakamira sei. Why? Because iye kana achiti on the third day I will rise, which means ava pavakaenda futi on the third day they missed time. The day was okay, but they missed time. Nekuda kwekuti kana iye akamuka on the third day, ava on the third day ndora vakaenda kurati pane a difference of time. Time ndokubva yava costa to a level yekuti havana kugona kuwana Kristu. Bible noted the sons of Issachar were commanders of Israel because they had the understanding of times. They knew what to do. Vana vaIsaka vaitungamirira kumapoka ekwaIsraeri nekuda kwekuti vaifamba vachiziva nguva uye nezvingaitwa munguva. So havana kutenda shoko rekuti nezuva retatu ndichamuka. Zuva retatu raari kuti ndichamuka ndo zuva ravari kumuka vachiexpecta kundomuwana ari muguva. Chimwe chakonzera kuti vamuke with boldness, with confidence,
kuti taakuenda kuguva rake yaiva experience. Vakakura vachiona kwaitika nhamo kana kuti rufu. Sorry, my lighting yaenda pasi bichana, but I will adjust. So vane nhamo dzavakaona kune kwakafiwa kuzhinji, havana kuona munhu aimuka. So by experience vanoti tinomuwana bedzi nekuti kwanhingi kwakafiwa on a Friday, but pavakaenda Sunday vakanoanoita the body hama yavo nekudii. So experience and tradition dzinogona kuva a stumbling block kuti munhu atadze kuva nekutenda mushoko raMwari, apotsane nezvinotaurwa naMwari, aregere kusangana nezvaanoshuvira muupenyu nekuda kwekuti akamira mutsika kana kuti mutradition. People of God, hear me very well. Tiri vanhu vakura munyika, tikazoziva Mwari, tikazotendeuka, but kuri kumashure tine information iri matiri, tine zvatakarerwa mazviri, tine kutaura kwevanhu. I'll give you an example. I don't know wamwe kana makasangana nekutaura ikoko kuti dzimwe nguva wainzwa vanhu vachiti idzi chechi idzi hadzina mate, vanhu vekuchechi uku havasi serious, vanhu vekuchechi uku havazive Mwari, ava havana mate, mastatement anenge iwayo. Kuri kutaura kwevanhu nekuona kwevanhu. Yet ivo Mwari kana vachiita zvinhu vanoita zvinhu not on church level but on the level of the kingdom of God. To an extent yekuti Jesu ane nguva yaakataura shoko rekuti statement yekuti muSamaria akanaka. Neimwe nguva ndakataura ndikati statement iroro rekuti the good Samaritan harisi statement raigona kutambirwa nevaJudha mumazuva iwaya. Why? Because Samaritans were treated as dogs. That's why the Samaritan woman or the Canaanite woman akaya kuna Jesu akanza ndingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Which means mamwe marudzi ese asiri ekwaIsrael, they were not regarded as good people. Ndi Jesu bedzi wakauya nestatement yekuti good Samaritan. Just so don't ndigadzirise my lighting here. I don't know why. Okay. Right. All right. Thank you. So, tradition, experience, nekutaura kwevanhu, those three things zvinoita kuti munhu nyangwe shoko raMwari rikaparidzwa, munhu akaudzwa kugona nekunaka kwaMwari, but zvinoita kuti agone kupotsana nemunana kana nezvinoda kuitwa naMwari muupenyu hwake. Zvinhu zvitatu izvozvo zvirimo mumunhu, zvinorarama mumunhu. Zvaakuda kuti shoko raMwari rinoti whose report do you believe? Zvaakuda kuti uise shoko raMwari above traditions of men, above sayings of men, above your own personal experience concerning certain things. Takura mugeneration yekuti unoudzwa unzi kana usina waunoziva kana kuti anokuziva, maybe ari muhigher office, haugoni kuwana promotion kana kuwana favor. Takakura tichiudzwa kuti mukurarama it depends who knows you. Ukashaya anokuzivawo ari kumusoro, ukashaya anokuzivawo maybe in the government, upenyu hwako unoramba wakadzikira. By experience tine zvatakaona kuti kune vamwe vana vanoberekerwa murugare mupfuma zhinji, kogoita vanoberekerwa mukutambudzika muurombo. Toona by experience kuti zvinenge zvakunzi wenhamo ndewenhamo, akaberekerwa munhamo haana kumwe kwaangaende. But shoko raMwari rinobva rati Mwari unosimudza marombe kubva muguruva. Shoko raMwari rinotaura richiti iye Mwari ndiye Mwari weshirikadzi nenherera. But mashoko iwayo nawo
usina vanhu vari kumira newe, usina vanhu vanokuziva in higher offices, rinogona kunge ringoriwo shoko raunotora ordinary kuti ndezvekungosimbisana nekungoonesana. But the truth of the matter, if people does not know you, especially those in higher offices or vanhu vari panzvimbo dzepamusoro, it's hard for you to rise in life. Uchitarisa vanhu zveshuwa vakaedza kutatarika neupenyu vachida kusimuka vakatadza nekuda kwekuti vanga vasina hama dzaigona kumira nawo. But I've come to tell you this. Iye pachake, he sticks closer than a brother or than a friend. Ndiye Mwari une nyasha zhinji wekuti akakuitira favor even usina vanhu vanomira newe. Jehovah El Shaddai unoita zvinhu. Mukatarisa mukadzi anonzi Ruth paanotera Naomi achiti Mwari wenyu achava Mwari wangu, mashoko ake iwayo mashoko asiri mu common sense or mu natural realm. Why? Nokuti ukatarisa pana Naomi hauna chaungaimura kuti ungati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Why? She's also somebody akatiza nzara, a refugee angabva kuBethlehem achiuya kuMoab. Uye mudzimai akafirwa nemurume wake, she was also a widow. Uye mudzimai akafirwa nevana vake. But unonzwa Ruth achiti Mwari wenyu uchava Mwari wangu. Kuti trust yake yanga yabva palevel yekuti wandiri kutevera hana chaanacho, hana chaangandigonere. Palevel yekuti Mwari wake unoita zvinhu. Hongu iye mulife make mune kurwadza nekuremerwa, but chandinoziva, God will turn things around. Hama ndinzwei madekwane ano. Traditions tsika dziriko, kutaura kwevanhu, philosophy dzevanhu, understanding yevanhu, statements arimo musociety, experience yatinayo zvatakura tichiona for a long time, tinogona kuzvitenda. Ndo challenge yakavapo yakaita kuti Saul ade kudzivisa David to fight Goliath, achitaura achiti murume uyu wakabva kare achirwa, he is a champion. So by experience and also by observation kuti iye Goliath wanga wakapfeka heti yebronze, wakapfeka zvinotyisa zviri pari, zviri so defensive, shield yaanga ainayo. So wakanzwa kutya, ukatoyambirawo David kuti you cannot fight this man. So observation, maonero edu, experience yedu, kutaura kwevanhu, traditions agara aripo, anogona kuva a blockage anokudzivisa kuti utadze kusangana nemunana kana neropafadzo iri meant for you in life. Mark 14, mukadzi wakaenda akandozora Jesu perfume mumba Simon the leper. Wakabuda a blessing yakatadza kuwanikwa nekereke pana Mark 16. Vakadzi pavakatakura zvinonhuhwira vakaenda kuguva raJesu vakasvika amuka. Chavari kuda kuita vakadzi ava ndo chakaitwa kare mumba Simon the leper. Chasiyana revelation when to do it. Iye waparidza nekuti on the third day I will rise, nezuva retatu ndichamuka. But panoita vanhu vanoronga kundotarisa kunoenda kuguva rake on the third day. Iye ataura kuti I will rise. Chavapa confidence kushinga nekushingairira kuti vaende kuguva raJesu, experience mukurarama kwavo. Vaona ndufu dzakawanda, vanhu vazhinji vafirwa, hama dzinofa on a Friday, dzinondovigwa on a Friday or on a Saturday. Vanhu pavanoenda even after 1 week, even after 4 days or 5 days, vanosvika chitunha chirimo vozodza mafuta. So by experience yangu Jesu ati nezuva retatu ndichamuka, mavari munoramba mune experience inovashingisa kuti kutaura hake endai munonomuwana.
I don't know angagone kurelata nezvandiri kutaura kuti pane pekuti shoko raMwari rikaparidzwa haunzwe that conviction kana kusimbiswa mauri kuti iri nderezvokwadi despite zvese zvaunoziva nemamiriro ezvinhu iri rinokushandira iri tenda mauri unoramba uchinzwa kuti kuparidza havo but zvinhu izvi ndazviona kwenguva refu. Ande paissue yehealing pakaitwa outer call muchechi mvundisi vanoda kunamatira vanhu vanorwara, kune vanogona kuuya vane zvimwe zvirwere zviri maina vachitenda kuti ndikabatwa musoro ndikanamatirwa chokwadi ndinopora, kogoita vanorwara vanoramba vakagara mubhenji nekuda kwekuti vane information yavakanzwa pamusoro pechirwere chaanenge ainacho neexperience yevanhu vafa nechirwere chaari kurarama ainacho, nekukundikana kwakaita ana chiremba vachirapa vamwe vanhu pamhando yechirwere chine munhu akagara mubhenji. So izvozvo zvinomubata zvekuti haagoni kusumuka ndaku kana akatosumuka kuzonamatirwa faith yake iri lesser, experience zvaona, observation, traditions of men nekukundikana kwevanhu kwana chiremba kunogona kumuudza kuti ndokararamiro kwawakuita, just a matter of time namatirwa ako, but the real faith yekuti agone kubata healing yake inenge yakasudurutswa. Experience chinhu chinofighta revelation. Experience chinhu chinogona kufighta the revelation of God. I'll give you an example. Mukadzi wemushunemu, that's 2 Kings chapter 4 from verse 8. The Shunammite woman akabvunzwa nemuprofita waMwari, waita zvakanaka kwatiri, chii chaungada? Ndonoreva here zita rako kuna mambo? Kana kuti chii chaungada? So I can stand on the gap or to pray for you. Ndokubva ati ndigere hangu zvakanaka pakati pehama dzangu. But muprofita akaramba shushikana ndokubva abvunza Gehazi. Gehazi ndokubva ati munhu waMwari, pano ndaona kuti mukadzi une murume wake vakura vakwegura havana mwana. Elisha ndokubva adeclare gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Haana kuti I receive, haana kuti thank you man of God. Akati munhu waMwari, musarevera nhema muranda wenyu. Don't lie. Musarevera nhema muranda wenyu. Haadi here mwana mukadzi uyu anomuda. Chii chinoita kuti nyangwe in the presence of the prophet anzwe kuti no problem about it? Iyo iri challenge yaararama for a long time. Inhau yekuti anotarisawo zera rake. Ona sekunge kuti maybe munhu waMwari aguta zvaabikirwa nokuti Elijah waita akasvika ipapo odya zvichida kana achida kuzorora ovata ozorora kupfuura mberi nerwendo. So mari nofunga makauya pfungwa yekungoti vafundisi kana vaguta havazoshayawo kudeclarewo tumashoko pamusoro peupenyu hwemunhu. But iye ndokubva ati nono ina handidi kuti tiwestirane time nekunyeperana. Munhu waMwari ndakuitira yangu zvakanaka, but kana makuti ndichava nemwana, please don't lie. Musarevera murandakadzi nhema. I was expecting kuti mukadzi uyu ati I receive, thank you man of God, I've been waiting for a long time. Kurati maari zvanga zvatobuda kuti achagona kubata mwana, maari zvanga zvabuda zvekuti upenyu hwake hunogona kuita zvakanaka akabata mwana. Zvichida by experience auna vamwe vakasvika mukufa vasinawo mwana. Zvichida kutaura kwaita vanhu kana kuti medically kunana chiremba kwaanenge akaenda anenge akaudzwa kuti it's beyond, hazvichabuda, hazvichagona, hazvichaita. Saka akati kune munhu waMwari, please don't lie. Maybe I need to read it. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4
from verse 15. Then Elisha said, call her. So he called her, and she stood in the doorway. About this time next year, Elisha said, you will hold a son in your arms. No, my Lord. Kuramba. She objected. Don't mislead your servant, O man of God. But the woman became pregnant, and the next year, about the same time, she gave birth to a son, just as Elisha had told her. Mukadzi uyu paakanzi uchava nemwana haana kuti thank you, haana kuti I receive. Idambudziko raakararama naro for a long time, ranga rasvika pakumuudza mukati mepfungwa dzake kuti ndo zvazviri ndo upenyu hwako, just accept it. Saka nyangwe pakava nenguva yekuti Mwari vada kuita zvinhu muupenyu, iye ndiye anotova a blockage, ndiye ungatoramba. Experience, time, traditions, sayings of men can be a hindrance kuri chinoda kuitwa naMwari muupenyu hwako. Kune zvatararama mazviri, matambudziko atasangana nawo kwenguva refu, ekuti unosvika pakungogamuchira kuti ndo upenyu hwangu, ndo kararamiro kacho, kana kutozviconvinza kuti Mwari ndo zvavakangodawo, ndo masikiro avakandiita, ndo upenyu hwavakada kuti ndirarame mahuri. Yet ukatenda, pfungwa dzako dzikavandudzwa neshoko raMwari, ukava nefaith iri above traditions of men, ukava nefaith iri above sayings of men, ukava nefaith inokumuvha kumalevels ari pamusoro pekutaura pevanhu, unosangana nekushamisa kwaMwari. Vanhu vane zvavanotaura, tine maonero atinoita zvinhu, tine experience mukurarama. Taona vanhu vakaita mamwe mabhizinesi vakakundikana, so even Mwari vakataura mauri kuti do the same business, une madisadvantages aunogona kuita lay out against that prophetic word, an extent yekuti haugone kuita zvataura Mwari nekuti une zvawaona zvaitwa nevamwe in the same area, in the same line, vakakundikana. So experience yatasangana nayo, zvataona vamwe vanhu vachiita vachikundikana, zvikuru sei zvikaitwa nemunhu waunoona achienda kuchechi wazvaramba, unogona kudyarwa mauri pfungwa yekuti sofuka Mwari havaapprove area yezvinhu izvi kana kuti kuitwa kwezvinhu izvi, uyu anonamata wani hazvina kufamba. We are different. Zvese zvaunoziva pamunhu waunoona uchiti munhu uyu anonamata zvinhu zvakazodai, unoona one side yeupenyu hwake panhau dzaunoti kunamata. The other side rausingaone maybe ndori nema-effects kudarika side raunoona. So there are times yekuti you compare yourself, kana kuti unotarisa vamwe vanhu uchiti kana zvake zvichiramba namata kwenguva refu, saka dzimwe nguva Mwari vanongoaccepta kuti ndokararamiro kwaunoita zvozodai. Yet munhu wauri kutarisa as an example uchiti anamata kwenguva refu sei zvaramba musame area ndoda kutusaya zvinhu, side raunoona unoriona semunhu, asi Mwari unoona every side, every corner, every area. People of God, hear me. Jesu wakataura kuti nezuva retatu ndichamuka, on the third day I will rise. Vakadzi ndokubva vatakura zvinonhuhwira on the third day, ndokuenda kuguva raJesu ndokusvika amuka. Chakavabata, vanga vabata sabata, sabata ndokubva ravabata, vakasabata muridzi wesabata. Number 2, experience yekuona vanhu vaifa, hama dzichizoenda, chero musi wavaenda vachisvika muguva vachizora mafuta, yanga yakakura mavari experience iyoyo. Zvichida ndo yakavapa kuti aiwa tinoenda anytime, aingotaura hake, but chinhu chinonzi rufu, kureva kuti tine vanhu vanoziva simba kana kuti strength yechimwe chinhu chavanoti
nyange ukanamata pachinhu chakaoma ukaona zvadai hapana reverse ende hazvibude. I've come to challenge such mindset neizwi rekuti he is a miracle working God. My miracles are above experience. My miracles are above signs. Kuita kwaMwari kunoshamisa, kunoshamisa nyangwe ma-qualified doctors. Kuita kwaMwari kunoshamisa nyangwe vanhu vane so much experience in certain things in certain areas. Kuita kwaMwari kunoshamisa, uri above tradition, above human philosophy, human knowledge. So zvino zvaunonamata Mwari unoita zvishamiso. It's time for you uti traditions of men, my own experience, uzviise pasi peshoko raMwari. Uti God, I believe and trust in you because you are more than science, you are more than tradition, you are more than anything else. You are a miracle working God. Ruth wakasvika muBethlehem, akaroorwa ikoko muBethlehem. Aine a record yekumbororwa for 10 years without a child. But Mwari vakavhura a new page in her life. Munyika yakazara nyangwe nevasikana, iye auya ari mupoteri. She found favor, she found grace in the eyes of the Lord. Chinhu chinonzi grace kana kuti nyasha chiri riwo chiriko. Chiri above traditions, above sins of men, above science. Mwari unoshamisa nyangwe qualified doctor. Mwari unoshamisa maprofessor. Mwari unoshamisa vanhu vari pahigher office, higher level respect kwa panyika kuti vanoziva vanogona. God is above them. Ndi Mwari unoita zvishamiso. So shoko rake raanotaura ndere zvokwadi. Despite experience dzese, shoko raanotaura a prophetic word. Rine results despite experience and traditions. Saka iye pano tine zuva retatu ndichamuka, aisa a prophetic word into the atmosphere. So paanofa kumuka kwake kune chekuita that declaration. Tinoda tuone chinhu Jesu anoti nezuva retatu I will rise, on the third day I will rise. And chokwadi on the third day ndokubva amuka. Pana Lazarus ndiye akauya akamutsa Lazarus. But iye paanofa already anga aisa a prophetic word ahead. That prophetic word ndorakayiuda results ndokubva aita rise again. Ndoda kukudena madekwane ano concerning your life. Dyara shoko riri prophetic. Despite challenge iri kuuya, yakauya, yauri kupindana nayo. Taura shoko uchitenda Mwari. I will rise, my business will rise again. My relationship, my marriage will rise again. Whatever I touch and handle zvakarohwa newakaipa, zviri kuplanirwa newakaipa, ndiri kutaura shoko rakanaka pamusoro pezvinhu izvozvo. Dyara a prophetic word ahead. Jesu hakuna ari kuuya achimuti Jesus rise. Iye ndiye wakadyara shoko rekumuka kwake asati aenda pamuchinjikwa, asati aenda muguva. Murume ari kuguva avaudza kuti sezvaakakutaurirai, like what he used to say. So ndoda kuti develop a culture yekutaura zviri positive. Develop a culture yekutaura zviri positive concerning your life. In the midst of challenge, in the midst of trouble, learn to speak a prophetic word. Rinoti handingafi asi ndichararama kuti ndigopupura kunaka nekugona kwaMwari. I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I'm not the tail, I am the head. I'm wonderfully and fearfully made. I am a child of God. Mwari une mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwangu.
nyasha dzavo dzinondirwira nekundichengeta. Kurunga kwese kwawakaipa hakuna simba. Ndiri mwana waMwari unochengetwa nenyasha nerudo rwaMwari. Jesu hakuna akayagwa rake akamuti Jesus, come out, Jesus rise. Akataura a prophetic word iye pachake. So vanhu vakasataura zvakanaka zviri positive pamusoro pelife yako, iwewe taura zvakanaka zviri positive pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vakataura zviri negative, vanhu vakakumoka, vanhu vakakurwisa nemashoko, reverse those words. Make declarations concerning your relationship, concerning your marriage, concerning your business, concerning your children. Iwe pachako dyara shoko rechiprofita rekuti nyangwe ndikawa ndichasimudzwa nenyasha dzaMwari ndinomuka. Zviri kuramba zvisisi kuzoramba zvichiramba, zvichabvuma nokuti nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwangu. Jesu wakadyara a prophetic word. Madzimai akaenda kuguva akaudzwa kunzi sezvaaitaura. So Mwari vandituma neshoko muupenyu hwako mudikani manhero anhasi. Pane zvinofanirwa kuitika sezvaunotaura. Pane zvinofanirwa kuitika sezvaunotaura. Resist pfungwa inokurwisa kuti usadeclare nekutaura zviri positive muupenyu hwako. Vakadzi vakaenda kuguva vakaudzwa kunzi muchamuwana kuGarirea sezvaaitaura. Ndinotaura future yakanaka pamusoro pemhuri yangu. Ndinotaura ropafadzo pamusoro pebasa rangu. Ndinotaura kubudirira nekugoneswa pamusoro pebasa randinobata. Mukati mewanano yangu ndataura ruzhowa rwaMweya Mutsvene nenyasha dzaMwari. Sezvaaitaura munomuwana kuGarirea. Dyara a positive word, a prophetic word pamusoro pe any situation iri negative against your life. I will die, yes, but I will rise on the third day. Haasi kuramba reality yekuti pachafiwa, but ari kuti reality iyoyo idiki. Reality yedenga ndeyekuti I will rise again. Sezvaanozvitaura. So my traditions, experience, observation maonero edu ese ngaaende pasi peshoko raMwari. NdiMwari unoita munana, NdiMwari unoita zvishamiso. Mwari ngavakuropafadzei, Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakugonesei. Ndafara kukuona hama dzangu manhero anhasi, nyasha dziwanzwe, favor pamusoro pemhuri nemabasa. Utano udzorerwe panzvimbo nenyasha dzaMwari. Ndataura healing power in the mighty name of Jesus. My brother Napoleon Mate, may the good Lord bless you. Pastor Moses Umfumeli, may the good Lord bless you. So happy to see you online. Prophet FJ Moses, a good night to you. Clemens Vuragu, a good night to you. God bless you. Ritinda Ikatsande, a good evening to you. Evelyn Mupotsa, a good evening to you. Maniraka Naka Murare Munyasha, good night to you. Maichukukwa, a good night to you. God bless you. Sister Shamiso Jake Maitinkla, may the good Lord bless you. People of God, Murare Munyasha, Mariwaku Chengete, mighty situation, God bless you. My menda mberi nyasha dzwanzwe Mariwaku Gonese Vakurire. Thank you so much, people of God. Thank you so much. Thank you so much for tuning in. Ropafadzwa nyasha dzwanzwe Mariwaku Gonese Pauline Mudikani. Ketima Kamba ire tafadzwa Mpotsa, God bless you. Sister Barbara Kureva, may the good Lord bless you. Sibongile Mzila, you're welcome. God bless you. Thank you so much. Thank you so much, people of God. Ropafadzwa Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Brenda Nevera, may the good Lord bless you. Napoleon Mate, God bless you. God bless you. God bless you. Last born Mutumbe, may the good Lord bless you. Talent Mayembe, may the good Lord bless you. A good night to you, people of God. A good night to you. Tafadzwa Tapiwa bless Ngandini, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Baba ndinona mata, ndinotaura nyasha, ndinotaura favor, ndikubata kwenyu kunoshamisa muupenyu wevana venyu. Zvakafa ngazvimutswe. Kutaura kwevanhu
mifungo yevanhu, mashoko evanhu ngaashayiwe simba. Ndataura resurrection power, ndataura grace, ndataura favor pamusoro pemhuri dzavo, pamusoro pezvavanobata. Ropafadzo ngaidururwe Mwari muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Good night, good night, good night, people of God. God bless you. Thank you so much. My brother Clement.